munhu. Atipuwe mushe munhu. Akaona takanyarara hatina kupusa. Imbwa ine gonzo haihukuri. Takaruma gonzo. Zvino ini chero ukandirova zi. Batira vana zi. Chero ukandibatira munun'una zi. Chero ukandibatira wanhano yangu zi. Chero ukandituka zi. Chero ukati ibenzi zi. Chero ukati hagoni zi. Chero ukati haina plani zi. Ndandiri musadhaki muno ndakakwira ndege musunoyo. Ndichinoona madhara angu muno musadhaki. Ndichivaudza kuti vakomana ndakuya kuzokujoinai patafura zvinhu kuZimbabwe ndapedza. Hatina bakatwa utane museve. Ndofamba na Panehuchi pagoridhe, Panehuchi panozipa, asi Panehuchi pane nyuchi. Unoruma asi unonakirwa.